Ndakatoona sekuti pamwe kuuya kwawaita wayozoti aiwa rasta. Levels tinokumbura this time zokumbura reggae. Levels zokumbura reggae atidzore tsvimbo. Ndara wangu hondo inopera nehondo ndara. Neyakumana hondo inopera nehondo. Hondo inopera nehondo. Hey. Mama mandivika pa home. Yes. Tiri pa home. Isi tinoruva inonzi home and away. Ndavana remember on my birthday ndara muchiti challenge na Levels takazvinyararira on my birthday kwamashwede. Right. Mukasiya malauda mukati wapfana ndira kuticha how to play dance or what. Right. Saka isusu tauya paStar FM kuzozivisa your audience neZimbabwe yese kuti we are the best DJs. Chillspot Recordz, Levels and Fantan, we are the best DJs. Ever. Wakomana regerai wakomana. Unoziva kuti pandaona Levels apinda kahambla. Yeah. Aiwa face inanisekereresa zvita ngomano. Ndenda kuda hondo. Ndaona face anapinda ndakarova ndeye serious yebasa. Andichasekerere inini hatisina ukama. Takaipa pano ndikukutaurira. Ndara zvodai matogonaka mawaridza deski raLevels apa mike ndinayo yaTanaman apa yenyu apa tomboita 30 minutes chidzorerana 4 malines. Zimbabwe uri kupi shamwari uri kupi Zimbabwe taurai neni zviri kutaurwa netimu iyi muri kuzvinzwa iri timu yatopinda pahome yabva yatosvika alright ndakalimbonyarara zvangu ipapo nobomira Fantan. Yes mda tisati taenda kuhondo yedu haindiri kuno one love real chakutanga tanoenda kuhondo ndikuzoti une rhythm nyowani. Yes mko vanalakidza kuti unoona zvanoda kuita ndonoti rhythm tiri rove panapa kuita kuti kana nako kuchikora haukatimuana timu yanga ina kuitwa kana kuredio kune gokora ati aiwa unotangwaridza rhythm rani rhythm rako wopedza naro ndizvozvo mukuru wapedza kuridza rhythm rako ndokupa mukana wekukumbira ruregerero rusati wabuda haukatsakumbira hisi Deejay Levels Godfatha. Rhythm rhythm uite sei Tiro rhythm murova rhythm patinodzoka kuti trophy yangu yakabata moya ine masingo umaita sei torova masingo trophy iri kupi iyo ndiyara kunzora kuti varere right ukunyarara vanhu vakadaidzo. Zimbabwe, if you are listening right now ndokumbira mafans eChillspot mumbokanda moto paWhatsApp yeStar FM ndovati vazive kuti Chillspot nhasi yapinda muradio station 0772162651 aiwa ina ndagondo 0772162651 yanzi mafans eChillspot kandai moto chete tati ndarazive kuti Chillspot inopisa. We are also live on the Star FM page. Godfatha Templemanzim Fantan Levels mapage ari live ka. Yeah real. Kandai moto. Right. Rhythm rinonzi chi? Ndisandandasha. Rhythm redu rinonzi kugeto kwarwariwa. Kugeto kwarwariwa. This rhythm it's more like an awareness of what is happening in the ghetto. Awareness, it's a drug awareness rhythm. Because kwarwariwa kugeto kana tiri kuti kwarwariwa tikedzwa kutaura kuti vapfana vakupenga vakutwanya. Nowadays ukapinda mughetto mawanda mapenzi than ma-street kid. You understand? It's because of madrugs mutoriro. Saka kana tiri kuti kugeto kwarwariwa tikedzwa kuti kugeto zveshuwa kuri kuabhuswa madrugs to a certain extent kuti vapfana vakutwanya. Right. Yeah. Pane solution here panyaya yemadrugs apa ke? Solution iripo. Tikakupai matumu imimi. Solution iripo tikabatana semhuri yeZimbabwe. Iyi meta haisi yaFantan, haisi yaLevels, haisi yapresident vari vega. Tikabatana semhuri yeZimbabwe tinokunda apa. Nekuda kwekuti madrugs ari kutengeswa nemaneighbors edu. Saka tikabatana tatopa kunda ipapo. Yes sir. Andiriga. Chete. Rhythm rine ma-artist mangani? Rhythm redu rine 35 ma-artists. 35 ma-artists. Yeah. Right. Tokuda kumbo juggler ma-artist. Juggler mangani 6-7. Yeah, rweka na 6-7 bo. 6-7 bo. Rwe 6-7 vamwe vanozowanikwa mangwana na 10 AM pamedley riri kuda paYouTube yeChillspot. Right. Tanaman nditenderedzera ngoma idzi. Kune vanyi vako vakanmecha vamwe ndichapinda munzira vakansecha mandakada kusimudza musoro yanga yavatundetsa vanga vatondisenza nekuti ndine hosha yekuti kana ndapinda murudo ndapinda nemoyo wese. This is a brand sparkling new Kwarwariwa rhythm. Vakanmecha
pamwe ndichapinda munzira vakansecha pandakada kusimudza musoro yanga yava too late vanga vatondisenza nekuti ndine hosha yekuti kana ndapinda murudo ndapinda nemoyo wose usazobuta chiranganosha usazoita chitato nemoyo wangu ndoitaruva Maria toda iwotenga pasi Ketura tozara nemadaxi Zanyanya kwane ya kutonzika masanzi Muri kutowanza mataxi Maria toda iwotenga pasi Ketura tozara nemadaxi Zanyanya kwane ya kutonzika masanzi Auta kwere umuro baswese Kuna kupema unotoputa bute Apa kusura saunu wabatwa Mwanza choma makuta urapatwa Mkoma fantani Bageto bashata Unogona kutsarwa butune shampala Wakati babozi tokushikira Wachano again Vanu vakufamba vachirwara Vamwe vakurwara vachifamba Again, please! Again and again! Go brand new! Ndabuka iwo Wachano again Vanu vakufamba vachirwara Vamwe vakurwara vachifamba Nguva iri kufamba Mukoma Fantan rega ninyore tsamba Kubva kare geto takangonyarara Tarirai zvino vana vaparara Aiwa muchanyarara Chitima choenda mese muchasara vamwe voti Dai maenda kumatare vamwe voti Dai maenda kumashave Chokwadi pasi pano kutandara Upenyu ibora tamba wakangwara Kufamba ndeka ndotya Ndiri ndeka ndofa Ishe wangu famba ineni Upandoenda ndioneseiwo Ndeka ndocha Ndiri ndeka ndofa Ishe wangu famba ineni Pandinoenda ndionese Kumunga hakuna chiriko tunoziva Zvavanoita munozichiva Nekuda kwekusaziva Vana venyu vakurasa tsika Zvakatanga aenda kumaini Andiano huyo Lawrence In the mix, Tana. Brand new rhythm. Kwarwariwa, brand new. Ukapinda mugeto zvaunona zvinopisa tsitsi tora zvinodhaka vakukuma vamatsotsi mayutsi vari kufungaidza utsi swera vakadhakwa pane SMS kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa mwari pindirai chekuita tachishayiwa kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa foshua moyo wangu unobayiwa maketo yutsi ari kupera kuonda nekuka ukaritesta image yawatobuka rine addiction Please put it one more time. You got to listen to this. Mr. President Ukango testa guka autobuka match. Garabasi ndiku Stay far away. Fantan ukapinda mugeto zvaunona zvinopisa tsitsi tora zvinodhaka vakukuma vamatsotsi mayutsi vari kufungaidza utsi swera vakadhakwa pane SMS kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa mwari pindirai chekuita tachishayiwa kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa foshua moyo wangu unobayiwa maketo yutsi ari kupera kuonda nekuka ukaritesta image yawatobuka rine addiction yawofe wari guta pese pavari unoona vachiriputa vari kuwanza tsomutsomu kugumisira vamavhurukomu terera unzwe.com patisisa mashoko wane wisdom kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa kugeto kwarwariwa kupindira ichekuita pageto pari kupisa paruhoti pakutoda vesineka Right. Amdara mnepa muromo. Kusera zobatwe.
Konan'ale kupuleni. Mawuchipula but sera zonzibata. Tanaman, please give me Konan'ale. Brand new. Give me 2 final tunes on the rhythm. Usiponege mutu sina mitu Nika sina tungamiri Andidi kukushaiwa za chose Tiwe Dono tore moyo wangu Unonipa rundo Tiwe Mofaro we moyo wangu Unonipa rundo Nikazifunga zinondiwaza Mapatira wanitaso Hakuna mumajandi 100% brand new. Kurara sauti ya do Chillspot production. A rhythm called Kwarwariwa. Tuata Diwe Dono tore moyo wangu Unonipa rundo Diwe Mofaro Give me the final tune, please. Iwe pepe ukandilendo kukanda kufamo Uspera swapochira ura kudamo Simbisa kichene uchifrema primo Usiana ne madinga noda kutachiramo Wara ndo muda Nemaruwa ndo mupa Nenzara ndo muka Mazirudo ndo mupa Kunyangwe ya karwara nepungwa Maruwa ndo mupa Nenzara ndo muka Mazirudo ndo mupa Mwana patrelo asina kupfengedzera Pfuma yangu yese ndo panchaipedzera Baba na mai ndasvipira ndatoda Mwana ingoda aparire Foundation DJ from Norton. Happy tea is the neighbor. Aparire mamine apfenge nguvu out Kwese kwatinoyenda out and about Brand new. What is Nyangwe ya karwara ndo muda Nemaruwa ndo mupa Nenzara ndo muka Mazirudo ndo mupa Nyangwe ya karwara nepungwa Maruwa ndo mupa Nenzara ndo muka Fantan. Yeah, General. Rhythm rukubatkarini pamepo. Matiri rukubatkarini pamepo. Starting from tomorrow 10 a.m. Ringra available on Right. all social media platforms. Okay. iTunes, Spotify, Deezer, pa YouTube, Shiburitsa medley racho Mangwana. Yes. Ngwai. Na 10 a.m. You just search Kwarwariwa Rhythm pa YouTube. Okay. Yeah. Right. Ndaramfunga mamazara hondo wanga. Levels. Ndara. Rhythm taritsa. Marim. Rhythm taritsa. Awa, rhythm rakaipa. Alright. Ende sataenda kula awa rhythm rakaipa, rhythm rukunaka. Plus the content iri pai. Iri pa rhythm nezviri kuitika mona nemayouth ka. Aiwa salute. Yes. Zviri kuitika nemayouth, amayouth hakusi kumbari chitiki. Murikuona kuti muri mubaro ukapinda kana patizi yetu ukapinda kana chitaru kana warrens even uchingorwa chiraundi yanga ichitaurwa nafantan kuti izvo zvaungoti uchirwa chiraundi youth wanenge wakaona last week kana last month utosvika chimhanya brain kana roti mubatsire anenge achitorasa nyaya nekurasa pfungwa zvoti unotoshaya pekuta sei pekutangira kana utoziva kudheni kwake kana kuti chizvo unoti aiwa apa iwa give thanks matigonera parhythm at least awareness inoendende tinomboita awareness inopinda parotation mayusos azvikuita sei zviri kuitika hopefully kune maelders anenge achiteererawo anogona kupinda achiti aiwa mayuth tiri kuona ari kubatawo pawo
iwo bato pani vanokwanisa kuzoita zveita semayouth ndo zvatinokwanisa kuvaitira uyu ino mwedzi yeduwo mabhazi inokwanisa kusvika ndo panokwanisa kupererawo mwedzi yedu asi kune vamwe vanozokwanisa kuzobatsirawo mayouth ngatibatsirei vana komana andiri kana batsirei vana tapedza ipapo ndiri kuda zvese alright levels yes I am Mdara iwewe uri kuti wakaronga ngoma inini Mdara inini IQ for fun mukafonera Ndajamuka right now izvo handike kutaura kati izvozvi kana kubvunza kuti zvakapera sei levels Ndajamuka paWhatsApp papo vanokuudza kuti this guy Facebook idai muchitaura this guy vanokuudza this guy asibo ngosibo vano witness I was there, my brother. vanoti Tanaman Mdara Tanaman will be buried alive. iwe saka Tanaman Mdara uri kuti unokochidzirongedza ngoma here kupfuura selecta Tana guru izvi ndozvandoita Right. zvekurongedza ngoma musherufu ndokubasa kwako ndokubasa kwangu Mdara ende ini ndine history ka ndine beauty padeni izvozvi reku Q for fun maselectors a Q for fun saka utaura Tamuka ukapedza naye kana wapedza naye izvozvi haasi kudzoka 6 feet under Tanaman 6 feet under zvokuti haachawanike izvozvi kubva UK wachapedza kumuona UK last scene Leicester Tamuka ndakaona warovana naye pekutanga mukazorovana kechituvuti ndakadzokorodza home and away tanamurira kwaiti aiwa hanzoni mayazo ndoira kugeto ndzakuda uptown hippodrome seri kwekaseti Pompindu. vaenda naye dzokorodza Fantan My lord. wati unogera bvudzi rangu Mdara wangu. Iwe Mdara ndikakutadza ndokutumira Tsikidzi live and direct. Ipapo. onachi iwe president toda kakaya kana Tsikidzi Ndosiyadza- kana muno Tsikidzi muno apa inini ndo ione mhosva dzako Yes, Mdara. mhosva dzako dzese ndadziverenga musi wa24 kuseni asi ndikanyanyogomba kanogonoziverenga kana mangwana All right. une mhosva dzako dzanjenda sei Nzamuchaverenga. yandichanya iri pamusoro Yes. One. Tsikidzi unokubvisa hembe utenderedza Tsikidzi muchaunga kubvisa hembe utenderedza Tsikidzi muchaunga une nyaya dzako dzinenge Ayo ndanzwa Mdara. ndichadziverengera chi Musa 24 tomorrow. ndokonodziverenga 24 kuseni kuti vanhu vase kuti aiwa Godfatha nyaya iri kubva chi iri kubva papi iwe ndingondibhitsira ukubvuma izvere aiwa mai ivoka ini ndirangomirira musi wa24 kuLeicester waize ndiwandinopedzera Mdara ndirakumuratidza Mdara wekuti zvakutaura izvi Mdara hazviko listen level ya azviko Mdara ndomuratidza kuti time yake Mdara yakaexpire because Mdara ndakamuteerera ndiri kuchikoro achiridza kutaundi wakunana signage Mdara tiri kuchikoro sainoi time yedu isusu Mdara waize saka Mdara tinoda kumupedzera kuEngland kuLeicester ende akatadza kugutsikana tikuda kuheadliner KuClash this year muCity Sports Center Templeman versus Fantan levels Tanaman yakaipa yeah man dakuheadline wa muCity Sports Center chigero cheheji dakugera rasta Mdara tora zvangu levels vakomana yeah mutari serious nyaya muri kutaurai Mdara timu yangu iri paFacebook neiri paWhatsApp chimodipewa mapredictions vakasununguka zvenyu yema chimodipewa mapredictions Tanaman ndipe foni dakufonera chi Tanaman anaana neremuromo dakufonera compare andirika because chaunga ndo chinenge chijaja ndizvo chaizvo but ndinoda kuti compare achazenga achibvunza zvikuitwa yamunomboita yaya paKuClash timbomudzwa kuti iye urongwa hwakamira sei because isusu papa togumbuka ka tinopedza nemi topedza na compare topedza na promoter futi togona kudaidzaisa pastage tichiuraya levels uri toseka avainini akikofana ndini mega mukuziva ana yenyunguru bata yane Mdara muzvinzwire greetings king hello yeah man greetings king yes I muri sei king ndiri bo Mdara muri sei ndimisiro riti mtana aiwa ndiri bo majezi kuri seko pa UK apa aiwa takadzinga zuva izvinoiswa kwaanani Mdara handidika takatongomirira imimi kuti muye muzotyorana kuno kune mukomana mashoko ako anga right pari pauti kuzotyorana manje wadi kuti ndakamira kuti muye muzotyora vanhu
aiwa inini handina side randotora kaindiri compare. Right. Basa rangu nderongoti anenge atyorwa ndabvunza vanhu vanenge vari vakatarisa kuti atyorwa ndiani, vakati uyu ndiye atyorwa ndongoti mukomana wanzi watyorwa iwo. Right. Iwo Kingman. Zimbabwe inogona kusaziva kuti sei makazonzi compare. Makambopinda mu KuClash here mimi. Yeah, Zim KuClash I can menokana tine nguva nongokupai ka background ke Zim KuClash just a bit. Yeah, chongwani pai pa 1 minute UK KuClash, yeah. Yeah. Zim UK KuClash event yakatanga hayani nguva yatanga. I think around 2003, 2004 if I'm not mistaken. But inini ndakazopinda for the first time it was around 2008. One of the most talked about event is by event UAE. And ndakapinda from 2008, ndakapinda I think up to date, ndakapinda about 6 times. Right. But 6 times ndakaipinda iyoyo, ndakaiwina ka 6 kacho. Oh, makachikuwina ka 6. Ndakangopinda ka 6 ndikaiwina ka 6. Right. So event yaitwa for makore akawanda. And this year pane kakuchinja kaitwa kuti event inge iri a bit different. So ndosaka imimi vakomana muri kuuya kuti munge muchirakidza vamwe kuti tichazozvifambisa takadai. So in terms of murongere watakaita marounds acho nekumaita kwamuchamaita. Munogona kuti batsira kuti the major difference between this KuClash and akamboitwa before ndeipi? Okay. Zvataita before mostly pamazim KuClash aya yanga iri music yaiwanzodominate nguva iyoyo yazvakatanga, especially kumashure kuna na 2008 before zvati kumberi uku. Taiwanzoridza dancehall sterek like Jamaican dancehall. So over the years nekukuro kwakuitawo music yedu yokumusha and everything, so tafunga kuti this time takuda kungoita iri strictly Zimbabwean music. Okay. So the difference now this year is main focus iripo is kuda kupusha music yedu yekuZimbabwe on a bigger platform, pekuti it's something chaitwa for years chekuti vanhu vakada kuzoreference vachiti okay, so kuZimbabwe music yenyema yamunayo ndeipi, it's something that they can point to kuti izvo zvatiri kuitawo izvo zvirapa izvo. Right. Munogona kuita breakdown yemarounds kuva pekutanga. Ndikuda kuti vakomana ava vange vaine manotes, handidi kuti vati vakajumwa. Kuzini makandijuma levels la kuti uchatoteerera ndikuti uzoti wakajumwa. All right. Listening. Aiwa, hapana anojumwa nekuti marules acho ese anenge ari pachena, ende mirati ndimaise apa ndinyatsoti chifamba nawo. Fambai nawo kuti munhu wese akateerera. Right. Zimbabwe introduction round inenge iri 5 minutes. So pa 5 minutes apa nekuti munoziva event sezvo event yaitwa for makore akawanda, even though toda kuchinja kuti this year toda kuita sei, toda kumbofocus on music yekumusha kwedu, but for makore akawanda munoziva se event yaitwa for makore akawanda yatonowo nemamwe mafans vasiri maZimbabweans nevamwe dzimwe nyika maCaribbeans maNigerians maCameroonian whatever. So 35 pa 5 minutes idzi pamaintroduction yenyu imimi vakomana hatitoda kuti mufocus mainly on music yedu yekuZimbabwe chete. So pa 5 minutes dzekutanga idzi munobvumidzwa kuridza kana dzekuJamaica, dzekuNigeria, dzekuAmerica, munoridza zvamunoda pa 5 minutes dzekutanga idzi. Alpha Dara Templeman 1-0 and the next round. Right, round 2. 1-0. No intro round here. Right.
saka takuti round 1 iyo yanga iri introduction saka takuti round 1 Okay. Right. saka round 1 iyi ine 10 minutes pa 10 minutes apa toda kuti muridze any Zimbabwean music besides Zim dancehall. Right. 1-0 Anything. vakomana vaita worries baba vakomana vaita worries high levels usete worries zvironeka Fantan I'm not worried. upewo bhingu wateke bhingu paripo apa tongokurera majapresa 5 ndini mukudzei. right round 1 iro Beat museve GT Zim hip hop zvese zvamucharidza mu 10 minutes idzodzo but not Zim Right, dance. is this tune for tune or it's different? round 1 zvanzonoita 10 minutes dzako 10 minutes ndichiuraya munhu no 10 disturbing minutes non-stop. All right. non-stop. Aya pakanaka. right Saka apa ndopekuti my DJs are given a chance to showcase how versatile they are. To outclass the other DJ. Tanaman. Exactly. Yes. Ndabanzwisisa. right round 2 yovaita sei Round 2 manje iri ndo round rekuti akomana toda kuti muuye nekuti muchipfurana handisi kuda zvekuti Saka bazooka ndisati ane bazooka. Tana nebhazuka nepfuti. Takapfura level yepfuti. Tane Takapamba bazooka. nemabazuka. but chii chinenge chiitika round zvamuchauya 2 nazo in right paround 2 it's strictly Zimbabwean dub plates. Oyo. Doublets. How many minutes? Dub plates. 15 minutes. high levels azosmaila Kana worried. azosmaila manja tokokwigera kana sauro ipapo Round dauti muterere mubatisisa awamugonera dauti muterere mubatisisa but that is strictly Zimbabwean dub plates. Yeah, man. Handina kuti Zim dance chete. zvawada Which means kuti zvawada iwe kana wakauya ukaridza Captain Britain baba Captain Britain uya uridza dublet ra Amara Brown, it's ball as long as it's a dublet. okay round 3 It's 15 minutes round. It's 15 minutes. okay Pa round 3 up. Final round. aiwa usamirire final atogumirwa mudhara Ndosaka ndati uyai makagadzirira wozi ndinoda kuti maraundi munofanira kunyatsorowana akomana round 3 achipera maraundi vanzwisisa akomana pa round 3 apa pa round 3 apa it's anything goes. zvawada kuti ukuridza dublet kana kuti ukuridza original song, as long as chiconnecta necrowd rako ende ndopanogona kuudza artist paround 3 mira ndibva ndapedzisaka. okay paraundi iroro ndo panobva pauya nespecial guest yako. right So pane kuti special guest apa hatitoda kuti zviite kunge mukuya kuzoita Konan'ale versus Bazooker. It's not about Konan'ale versus Bazooker ba. Hatitoda kuti tifambise shoko rekuita kunge vakomana vari kurwisana. Vakomana havasi kurwisana. Vakomana vari kuya kuzomira netimu yenyu, vari kuya kuzomira netimu yavo. Even though uya neside rake, but hatitoda kuti pane zviri kuitika pane vakomana vari two ava. Tongojekeserawo kuZimbabwe kuti it's all about love. Hapana kuti vari kurovana zvemashuwa kufara. So pamuri kuya neartist wenyu hatitoda kuti agarise pastage at least akauya akagoperformawo at least 3 songs, 2-3 songs kuti angohaipawo crowd renyu. Mainly what we want to see is my DJs achiridza music. Good. Right. Yeah. Right. Tova pa round 3 toenda pa round 4. Tova pa round 3 takupinda mu final round. That's final 4. Which is round 4. Good. Tune for tune. 5 songs. 5 songs. First to reach 3 wins the clash. Ndio mafira kada tamuka. Iwaya matanga. First to reach 3 wins the trophy. Yeah. All right.
wins the round. Tiri ipapo 8 minutes past 10 ndokuza kuti timu yangu iri kumhanya pane kwaroda kuenda kubasa handiri ka tokupa mukana wekukumbira uregerero. Majezi uri kwero Ndiripo Fantan. ukunzwa matauriro munhu ari kukwata ranzi kumbira regero ada kuti clash saitike ndikukupa mukana ndimatauriro munhu ari kukwata levels ndatara ndafanda uya kwauri ndokupa mukana. Inini izvinhu zvindakudzai kuti ndo zvandinoita for living. I kill for fun. Inini vakomana chanoda kukutaurirai handitika tichikwira ndege Alright. hapana chiri personal. Alright. Ini ndikuno kuchikorai handitika Alright. handisi Fantan nyatsopanzwisisa ndoda kuti unyatsonzwisise shoko Zimbabwe ikaterera hapana chiri personal chirichi Zimbabwe mudara uyu ari patef park ari kulauda isusu kuuk kuti home ground tichanomushauda right levels. Yes sir, Godfather. Usati waenda Ndandaenda. haukwanisa kuchinja pfungwa. Inini zvinhu izvi ndo zvandinoita. Ndakudzai. Akasika kutanga njura yavanhu. Tanaman kubva ndapinde pano mic yake iri on. Ari kuzvizivira iye ega anoziva kuti inini Tanamakasitaura tinonzwa hana yake ndikoti Ina ndora nemuromo man, no problem. Otaura nehana. Ndotora nemaoko sekuru. Aya makwaya, kana akutamba tamba. Ndo zvangu manje. Ini ndine mari zao sekuru yavanhu. Usati waenda Sandaenda ini ndikuti Godfather, Templeman and Tanaman. Ari kurema mazita acho ndonzi. Godfather, Templeman and Tanaman. You are dead. Fantan, you are dead. Ndara isusu tichakosakana nemi kuLeicester musa 24 next week Saturday. Maiziya? Muuye necoffin renyu because isina levels atina mari kutenga coffin. Tinoda kungokubherai, tinoda kuchadu kungokuvigai. Saka muye necoffin renyu mega tokuise mucoffin imomo toseta kushafa pakanaka muEngland. Ayo usahako necoffin ndokuvigira musaga. Last scene yenyu Leicester. Yeah man. Right, Majiz, usati waenda chamwana Majiz. Last word, sa compare. Right, 30 seconds chet. Right, akumanaka inini ndisikuda kuti muye kuno muchizoita ushamwari. Uye kuno kumuzopedzerana. Majezi. Isu kana tiri pastage atitambe nevanhu mudara. Even iwewe compare. Atambi pabasa. Atambi pabasa, atambi navanhu pa stage. Kana iri kunzi clash, i-clash. Wanzwa? Uyu mudara musoyo. Aiwa, inini ndikuzvinzwa izvo but inini handisikuda kutamba, handisikuda kuti muye kuno kumuzotamba nevanhu venyu kuno. Ndikuda kuti muye kuno kumuzo make sure kuti masiya marakidza vanhu kuno kuti zvinoitwa sei. All right, Majezi. Tanzwa Mr. Compe. Right. Saka munguya munguita sei? Rangu shoko kuna wakomana. Agare atenga ticket. Mwana wese ngagare atenga ticket. Rangu kwa wakomana. Yes sir. Regerai zvamurikuita. Ndo zvandokwanisa. Inini zvandakuita. Fantan levels. Aiwa, respect ndokupai. Ma-artist munhu munoproducera munoita sei kwamakutambira kunonyudza handira zvizhinji zvandichaita sei zvandichataura aiwa bomudaro zvandakuita pano Fantan satabuda munhu namuchira ma1 show yema usandavhurira Tsikidzi shoma chete saka ndabva chandifuna kukumbira regerero imo munhu ndara ndati ndikakutadza kuUK ka ndidzoka hangu nokuti ndagara hangu British but trust me ndichakuchikoro ubva uya futi kuChillspot ena ndokuchikorera futi muchikoro vanoti Fantan naLevels vanotora chino nyora kuti #Chillspot vanoti isusu tinochiendesa naTanaman nyora kuti #chitswanya Tsikidzi 0772162651 uya paFacebook wangu right team yangu yakufana kuenda kubasa but vatisiyira Bazooker ari muno Konan'ale asvikere Konan'ale asvika handiziva kuti vachamira chona ma-highlights achapiwa here kana vachaonera paFacebook but ndo zvakuitika Tanaman dirongo matiende iwe President, tell them again. Fantan when you're my I know to die rara samuke. As we say no power nyemuti. Endo chikomborero chao achitamute. Satani pamzira mangu pamtika tangu.